Nyenda unza mudarira nhasi. Pamusoro ichangame. Pamusoro iwe sanoremekedzwa vari pano. Nyenda unza mudare nhasi uno. Inyaya iyo yakaitika kumusha kwedu kwaVhumbuni. Inini handisi witness pane zvakaitika zuva racho irona. Asi ndichangosamareza kuti zvakafamba sei sei. Mhuri yekwaMadhina If you are not a witness to this case, then what are you? All right. If you are not a witness to what transpired, then what are you? Kumira mudare izvo zvisani. Ndiri kumira mudare semuzukuru anogara pamusha ipapo. Tiri kuda witness ari kumhangara nyaya, muridzi wenyaya. Iwewe uda kutitaurira Yese, uda kutitaurira indirect speech. Alright, tikuda direct. Regedzai ndichiedza kupatsana ngoni. Hauchatotsananguri chinhu. Hauchatokwana. Izvo matotaura kuti you are not munhu ari kutipa first hand information. You are read out. Tikuda munhu ane first hand information, akaona zvichiitika, akanzwa zvichiitika, anga aripo, ari kumhangara wacho. You cannot stand in for anyone because court haina allowance for a lawyer. All right. Yes, haidi magweta apa rino iri rinoda kuti munhu akataura zviro zvake otaura obva azvimiririra obva azvisapota. Hazvidi kuerenga mutemo baizvi. Iye akakufeeda information, ngauye andifeeda information iyo nditaure naye. Saka this case, next case, isaipa next case aripo izvozvo. Aiwa, saka imama yakodini kuuya kwandandaita iye ngachuya ngauya. Yes. Yes, pot. Imbomubvunza kuti ndiye here ari chaiye ndiripo pakati kanyaya. Wakamangara ndiani? Amuridzi wenyaya ndiani? Akanganisirwa. Mawitness ndichazoada. Asi ndiri kuda akaitirwa chinhu chamuri kumangarira. Ndiye wandiri kuda. Imimi you come in as witnesses to support the claim. Andizvo? Okay. Not kuti munoema witness kudare muridzi wacho the plaintiff, the litigant. Hapana, no. Ndiri kuda kuti mawitness munozouya asi muridzi wenyaya adi apambura avhura nyaya yake. Then imimi you come in now to support that. All right, ndofunga ndinyatsotsanangura imimi muri two muri mawitness. Uyu akaona zvichiitika from wazvataura ati ndakazviona zvichiitika. Yes, akaona zvichiitika. Yes, akaona zvichiitika. Asi he is not the complainant. Alright, so he is a witness and he is not the complainant. Ndati ndiri kuda the complainant. So the complainant in you are not the complainant because iwe wati pazvakaitika haudini. Ndandisipo. Zvakaita mumusha maitika mumusha mangu zvaitika mumusha ndandisipo. Apapa ine muzukuru. Muzukuru aiti ndakaona and is a witness. Yes. And who is the complainant in this case? Okay. Iwe uruti you are the complainant but you didn't see anything. And how can you be the complainant? Pakasvika wakaMadhina mumusha. Meiza is why guy. Iwewe pakapinda yokwaMadhina sekutora kuita mumusha. You were not there. I wasn't there. Ndandisipo. You were not there. Nandiri kubasa. So you cannot stand in there mukoti uchiti ndini complainant. Because hauna chauri kutaura ba. Because hauna chauri kuziya. Yese ndio andiri kuramba iyoyo kuti handikuda Yese because iwewe kuti uzouya uchiti ndini complainant. It means there is someone akaiko kufeeda information yekuti kwazi zvakati kwaitika zvakati. Iwo wanenge ari makuwa manje. Unongosina first ndikakubvunza manje kuti wakapinda sei mumusha. Vanoramba kuti hauzvizivi
saka because they know kuti wautora nemunhu anga asiri anga aripo but ndiri kuti ine ndikuda munhu anga aripo pamusha handiti woita complainant handizvo then uyu akazoona zvichiita sei zvichiitika comes in now as a witness angozandwa ndiri kuda complainant kubva mumusha then uyu akazozoona zvichiita sei zvichiitika handiti comes in as a witness. Not with you, I am the complainant, but you are not there. Alright, get this. Next case. Next case, next case.